Tinokudokeza yemabuja atauya nonhau dzanyasi zuwa rochimakumairi nonhanhatu mwedzi uno wanyamavhuvhu. Rinova zuwa munyika medu mukore 2018 pakatorwa mhiko nawa munangagwa dzokutanga basa. Munhau dzanyasi tiri kuramba tichingokunyepai kuti iwo wari kunyoresa zvitupa waye wachiripo kwaizvezvi kusvikira musoro muvhuro wanenge wari paprimary yopajani. Nopa primary yopatongogara, nopa primary yopakushinga, endai ipapo zviite zvakanaka mapi yangu. Wachamisa wagopa mureketo wavo nyasi zvitera kuitiwa kutandanisiwa kwawakaitiwa nozuro kunzvimbo yogokwe. Ipapa wagotohwadziwa kuti mapurisa vamwe vanoramba vachindosiya zvakadando, asi wagoimbisa kuti iwo wari kutoenderera mberi nokunhadzirira kuti wagotonge gore rinouya. Ipapa waenderera mberi pokare wakagonyepa vanovatsigira kuti vareke kugoita zvokubenhutsa kuti mwoto nomwoto. Kwaizvozvi zvinoita kuti nyika itadze kubudirira. Ichokwadi wabva watoreketa kuti kwaijurai mwoyo ndiye mumwe wevanhu wanga ari kuvateera nozuro. Pakaita kunyangariwa rekai tigoone kuti kune chaitika chere kana kuti zvinondosiyiwa zvakadando. Idi pakaoma. Wamunangagwa nozuro wagoita kurariyawo kumasoo wadzidzi uko wagoita zvokutoimba wachirambidza kuti zvachamisa tinozvidaba. Apawo pokare wakuru wechecheyo wakabva watoita zvokureketa kuti kwai munhu wese anenge auya kucheche yawoyo vanobva vatomunyepa kuti kana arivo sisisi abva atosiyane nazvo nokuti kwai sisisi njasatani. Idi zvakaita kuoma chaiko. Unosaya kuti vanhu vava vanenge vambopuwei chekuita kuti vaite kudandi. Mai munangagwa kwaiyo nyasi wagorambidza vanakadzitape vanga vaenda kune zvavanga vachiita. Wakati vano vanhu vavo vanoita zvokutapa nhau dzavo vari vanhuwo heraldi pabodzipo nomapepanhauwo hurumende kanawo ZBC. Pakaita kunyangariwa chaiko kwai ipapa kuno mumwe kadzitape atokubiwa nonyaya yekuti anga aribe kuziva kuti ari kubudiwa baa ikweyo. Tiri munyaya dzokukubiwa dzevanhidzi kwai ipapa wana mahobho vanochengeta paumba yohurumende inofanira kusenzesiwa navamunangagwa inozivikanwa nechirungu kuti state house kwai vakagokuba kusvikira afa iye Levi Musendo. Kwai ipapa pamapurisa ari kutoferefeta kuti zvakambotekaidziwa sei. Idi ukaona munhu anokubiwa kundopfuurawo hacheno nzira oziva kuti pakaita kunyangariwa. Idi nzvimbo iyi inenge inotori nomweya chaiwo wekutoti munhu wese anofanira kuti ambovhiringidziwe. Mese munotozviziva kutoti ukandopfuura nepo zviribe kana tsanangudzo unogona kupedza zuva watoita kutonhorewa. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Mudzimai waHarry Meghan Markle kwaya gotoreketa yekuti kuno mumwe muZimbabwe muSouth Africa mum akaponesa kamwana kacheko pakaita mwoto kwainge ari kushanya. Tiri kutenda ipapa kuti babhuya yatinogaroita vapwere wedu aidi apa kwai yakagosenza kuti zviite zvisvinu nekuti dai panga paribe babhuyo dai penu kamwana ako kakaita kupfirai mumoto imomo. Tiri kufara kunyepai kuti kwai kuno mumwe mubvana makore 12 akanyora chidzidzo choCambridge chochirungu akatopasa. Idi tiri kuramba tichimurovera manja. Tiri kuimba kuti ipapa anogoita tusvinu akagoburirira kuenda mberi mberi tichiramba takaringa kuti anenge achizviita sei. Wanoringa zviri kuitika munyika wagotoreketa kuti kwai kusungiwa kwaDexter Nduna kuribe chisvinu chakunoburitsa nokutoti ndoo imwe iri kuitiwa catch and release yatagoramba tichindokunyepai kuti wese vanozondonzi watakanhuwa mhosva kuita zvakaitiwa Henrietta Rushwaya zviya. Kwai ipapa anowana maringa zvomatongerwo enyika wari kuti izvozvi kusungiwa kuri kuita kuvakomana vakaita iwana Dexter Nduna pabodzipo nauyu wadya jena kwai nyaya yekuti wari kuzivana namunangagwa saka wari kusungisiwa. Rekai tigoone kuti zvine chazvinoita here.
zimura nozuro ya kuti nyepa kuti kwai Regina Chinamasa ndiye aitiwa agere hunde pakambani iyi. Aidi mazita yacho munondo yaziva mabi yangu. Rekai hedu tione kuti zvino icha zvinochinja chere kana kuti zvino inondoramba iri kurira ngoma ibodziwo. Wabiti nozuro uno wagoisa mutuli ncube pakona chaipo pokusvika apa kuti agurure gure rakaitika anhu Hurumende kuti kwai mugura 2006 mwedzi wagumi guru wakagokumbira mari yochikwereti yomamiriyoni mazana mairi yomari yekuAmerica kuChina kuti watenge michina yokusenzesa kurima yavagopa vanhu vachipanana iya pachena. Iyoyo kwai michinayo mari yavakagotenga iyoyo wakagoti iwo kana wakatadza kubhadhara wachapa China mamiriyoni omaounce opratinum anosvika makumi mairi nomatanhatu. Makumi mairi nomatanhatu mamiriyoni omaounce opratinum ya nozuro anga ari mari inoita mabhiriyoni omari yekuAmerica makumi mairi nomatatu chaiwo. Wotoona kutoti palibe kanazvo chinhu chinototikaira ipapa idi zvakaita kuoma. Ndosaka maigona paya takuburitsa kuti vanhu vakapuwa michina yekusenzesa vanofanira kuti vabhadhare nokutoti pakaita kunyangariwa chaipo. Vanoringana zvokuverengwa kwezvinhu novanhu vagoburitsaiwo kuti makwirira anoita zvinhu munyika mwedzi uno watiri ari pazvikamu mazana mairi ano makumi masere noshanu 285% pachirungu kubva mwedzi wapfuura paanga ari pamazana mairi nomakumi mashanu anonhanhatu 256%. Rekai tigoona ipapa kuti vachazviita sei. Kwai kukwira kwezvinhu pamwedzi nopamwedzi ndokwaderera kubva pazvikamu makumi mairi noshanu kubva muzana kusvikira pazvikamu gumi nombiri basi kubva muzana. Asi chiri kutohwadza kwai munhu aninga munhu mubodzi kuti aje zvinhu zvinokwana zvokuti anzi aja zvisvinhu zviribe kana zvinhu zvakanyanya kutaramuka anofanira kunge aino mari yomunyika mazvuru makumi mairi anoza mazana mana nomakumi matanhatu noribodzi 20,461 pachirungu. Ipapa kwai zvinhu zvese zvinodiwa nemunhu zviri kusvika pa zvuru makumi mairi nonhanhatu ano mazana matanhatu nomakumi mairi nonhatu 26,623 pachirungu. Pakaita kunyangariwa here nokuti vanhu vari kupona sei mudzimbamu. Tiringe edu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa yadoka iri batai murefu batai mupfupi apo wanoita zvokuringa zvokutekaidziwa nokudyidzana kumakambani kuti ari kureka kusunyana. Competition Commission wagoreketaiwo kuti waenderera makambani anoita zvokupa vanhu mari insurance wanogoita makambani masere makuru makuru. Kwai makambani ari kufungidziwa kuti akaita zvokuita mutsepwede kuti wavirirane kuti zvinhu zvavo zvinofanira kuita mari. Idi pakaita kuoma rekai tigoona kuti zvine pazvinosvika chere. Ichokwadi kuti chinotenderera chinoramba chindotenderera. Upenyu ivhiri idi ipapapa muSouth Africa kwai kambani yomagetsi yoEskom iri kutoda kutoti magetsi aingidziwe nozvikamu makumi matatu nosere kubva muzana chaiko 38% gore rinouyari. Rekai tigoone kuti zvinoburika chere kana kuti zvinorambiwa novanhu asi pakaita kunyangariwa nokutoti ipapa musafungidzira kuti kana nyangwe akakwira magetsi ya wachachinja maitiro avari kuita. Paribe kana chizvino pakaita kuhoma chaiko. Tindori muSouth Africa kwai mumwe wevanhu vakakonzeresa kuparara kwekambani yoSteinhoff anonzi Lagrange kwai apuwa chopenzi chomamiriyoni mairi yomari yomuSouth Africa akanzi achakona baa kupinda kuita muridzi wekambani kwomakore anoita gumi. Rekai tigoone kuti zvine chazvinoita chere. Takadoringira kuti penhu achapindawo mujere. Rekai tirambe takaringa. Tichiringa kuAngola, Impala kwai izvezvi yakatungamira nozvikamu makumi mashanu nochibodzi kubva muzana ichitungamira UNITA ino makumi mana nomana kubva muzana. Rekai tigoone kuti zvinobudika sei kubva pawakapedza kuvhotapa wachiri kupedzisa kuverenga.
Elon Musk agoreketa kuti yache Starlink V2 kwai inenge yakutekera ichiendesa masaisai kumafoni kureketa kuno kubva gore rino yari rekai tigoone kuti anenge achidini nekuti ari kureketa kuti pasi rese rinenge rakwanisa kuboeka padande mutande panenge pachiribe nzvimbo dzinonzi idzi dzinokoneka baa kuboeka padande mutande charamba takaringa kuti zvinenge zvidini tichigokunyepai chokupedzesera chikwata changu choman united kwaizvezvi pachinenge chiri kutamba kueuropa kuchapuwa chikwata cho Real Sociedad Omonia Nicosia nocho Sheriff Tirapso rekai tigoone kuti pane chaburika chere asi tiri kuramba takavimba kuti zvinoita ndini wenyu Mhanduwe WeNhau katiboyane mangwana.